Svikai madhodha, masvika mudare ramutape, nombokumbira order panapo. Inoti kudiko nyaya yenyu, taurai tizwe. Zviriko ere mambo ndakasara pachena. Usatangira nyaya pakati. Zviriko ere mambo wakatangira pachena, bhuya tizwe nyaya yako unofamba sei. Pane murume anonzi Dzumbira, anofamba nezvimota, anoita mashura, ari kurara nevakadzi vevanhu. Regai ndizvitaura, anoshandisa mushonga, akanditorera mukadzi nemwana. Zviriko ere mambo ndakasara pachena, mugunotongoseka zvenyu muchifara, bati kusaiti kwangu. Wakatorwa mukadzi murume. Wakatorwa mukadzi. Ndiani uri kushekawo? Guys, vakashaya. Iwe. Hanzi vakanditorera mukadzi. Padara mambo pasheka. Ungaona utorwa mukadzi pemberera, sungatorwa nemwana wanyadzwa. Sorry, mutaposheka. Iyo nyarara. Chii chakaitika? Pesi wadingisa musodziwa. Taripa yo, kusheka musheka kumudara mambo muno. Amushekiwi. Iyo tsanangura tizweyo. Chaiziro utora mukadzi munhu chinyi? Tsanangura tizwe. Zvakafamba sei? Ndatosungiswa pamutape mwingei wakazopinde mundau siri wako. Wakasungiswa. Tsanangura tizwe. Wakazopinde mundau siri wako. Malipo. Izwa nyaya iri panapa iyi. Toda kuzodhodha rakasungiswa ngei? Konikana kadoko doko ere kobude mapoko. Iya. Maira kwero kuonda inga shoko. Kazi ndo yaonda nga shoko. Ndaizodini pakadaro pomutape oye. Ndaizodini. Waizodini. Ndaizodini pakadaro pomadhodha oye. Ndaizodini. Waizodini. Ndaizodini pakadaro poanabuya oye. Ndaizodini. Waizodini. Tsanangura nyaya yako tizwe. Tsanangura. Usaramba wakandibvunza. Maira kwe. Ngekuta ndina kende kaimba. Ndina wakandinyenga ngemadziso akwe. Unopasiya wamwe kandi we. Mati ndiri penge zvimombe ndichadusa. Asi ndicharamba ndeibusa. Zvimapeni zviya zveshe ndaidusa. Kumbatso kwawo ndini ndaitenge uswa. Ndo chibvunza kuti aizodini madhodha. Murume wakatorwa mukadzi. Asi nyaya yacho takatorwadziwa. Nemadhodha angu takarwadziwa panapa kati. Watorwa mukadzi chii chaimboitika? Kata inodaizwa kuti nouswa wemene asaitinga. Mukadzi ungaona woonda nga shoko. Mukadzi ungatorerwa. Saka samutapa ndisati ndatonga nyaya iyi. Ndamboise bumuri madhodha. Kuti ndoripisa ere dhodha iri. Ngoti raisapota mukadzi pala futi rakatokutangwa. Tode kuningisa dhodha iri kuti chii chaitika, totozwa zvine zvino kuti no ranga risikasapoti. Vakadzi vanoda support apa. Saka nyaya iyi ndakuisa kwamuri samutape. Katisangana mu comment section muna momo. Don't forget to follow Chipinge Celebs TV. Kuti mugare muchiona ma updates anopisa. Hoyo.